Vandike sewa mako nditange kubikavo. Mairuva avo variko. Mwana wachema ngatibike porridge. Ndo waridza mere zvokwadi mwana wakwara. Mumunda meiteni, mumunda ivani vekutanga vaigarevi. Ai shara, gaitibike porridge. Mimi ndikese makwangu. Paketi mvaro paketi wangevi. Ndaitunju. Mekira unogona bika porridge chiwa kugara apa. Iko mvayo. No yako kwandiri uya. Toda dovi neshuka. Isei papa. Chiyo gare pasapa. Monto visa monto wekere. Visa madzibwa. Iwe visa madzibwa. Nairuwa chiyo mugare apa kana pachisaga kana pachimwe chu. Chimusika changu chiri korobundira. Chimusika changu chiri ngonda ridi kune musika. Chapo bika porridge. Putsa kamani chikiti. Yo vari mavaroni. Ya share. Anonzani zve mwana uyu mudoko. Mema. Memlulu. Na iwe memo. Mema. Isso. So kadama unoza merere naye umemo. Ameima, mema, ameima, mema. Memlulu. Nomoto wangu uyu uchagozopfuta here iwoyu Mwari wedu. La porridge asiri tombochema. Unosegerere nguo yako haudi kuichinja. Asi unoda mukaka yegiri. Ko uchibvisa dzibwa iro. So guys, tiri kuno kwayekera. Every day makuseni takatabika porridge takatanga zuro. Saka ndinoona kuti apa tinonokei kuribika because zuro takasvika kuno kuma 6 am. Tikabva takabika porridge. Nhasi tasvika kuma 6 but tatakumboronga zvitinha because zvasinasorongedzwa zvakanaka pazvasvika. Saka izvozvi ndopata takakubika porridge. Toisa dovi redu, toisa shuga yedu nemunyu. Mbuya zuro maiti kudi, maiti parikati mwana no la porridge makati kudi. Ana mbuya mwana hali porridge. Ndikati veduwe, nangwa idzo ngiro zidobva kudenga. Adziri porridge dzinongorya kana nayo vasina mabvi vanongorya awo porridge wani vanhu vaMwari. Ndikati makanga marisa shishuga here nezvitovi vakati zvikwanisiro zvepamwe ndo pane pasina. Kuda ndo saka iriramba. Tikazuro akamboti idei. Saka apa nhasi day number 2 toda kuona kuti zuro wakarifarira wakaridya. Muona manje. Saka ipapa apa nhasi day number 2 toribika toda kuti ucharirambe here kana kuti kwete. Zuro vamwe vakati anzi wakanga asinganyi kuchema. Saka apa kuda izhara yaari kuchema nayo iyi. Plus zuro pakabikwa vakalaka 4 ndovuka vakati kozi ndakazombosora ndisipo
vakati ndakabika porridge tikaisa dovi redu tikasiya ndavabikira tikazobika tea yakasiya vanhu vamwa makuseni ndabika tea naona nhasi poto yangu yeporridge ndawedza because vana mbuya vanoidawo sekuru vakasira kubuda nhasi anzi vaenda kumusangano hamenoti kupi vanhu vose vodyawo porridge yavo ine dovi zvadero saka dovi tinoda tichatowedzera nekuti toona sokutoti vanoida porridge nedovi nhasi ndoda kubva nemushonga wezvisasa nekuti vane zvisasa zvisingaiti saka tovavevura kwakutovavevura chaiko musoro wacho iwoyu nhasi ndizvo here maekera ndiana nosimbavagera mavagera nei saka sei mamusingavageri izvozvo putsake kitimaniwe ibvapo iwe kani tsva mwari wei iwe mema memlulu mema moribona here porridge rangu iro iwe zvandichatsva mwari wei kuda kuonekerwa mazive vanhu ine mere meruva anzi masipuni angu akazosukwa here azuku pesi porridge moda andikabvisa pa imwe poto waisuka herewe ndipe chimugoti chiri umwewe utsi isau tise ishotopera dovi ichi dovi racho topera pachimwe kukwana iwe toda kunditebeduzira kokokota tonaiwe gifinasi nda kukokota dovi iwe atora iwe it's porridge raita kai uchirya ushame muromo urye zvakwewe ndipe foni iyoyo kere tambidze foni ndiro dzevanhu vangani 1 2 3 4 5 babaru vamuda porridge 6 haraibva mbuya maiti mwana ali porridge tasaimoni naiye anoda kuchinjwawo mwari kuchinja zvokwadi mairuva tati kudi ngavageze vana ava nhasa ndizvoka unorya wani unoshambira muromo chaiyo izharai andi muri kuita basa ribaruwa torai imwe iri pachigubhu apo kurya zvake chimugadzikai kwazvo asagara nemusana icho shame muromo nakirwa zvake givi kuwa sei yako givi ndianga asikakukwazvo saka tikapedza kudai opuwa mushonga wake handika givi kudhuboy iwe vakoma mugochinja ka mogogeza ka modzisa mvura mugeza nika ndoda kudzoka vanhu vakatsvukira pano nhasi ndati kudi vanhu vakatsvukira ka sekuru tavasirawo yavo vabaruva vati vanoidawo porridge avo
Ava vanhu vanenge vakudzoka. Uyu ati haadi porridge saka takuisa tea.